varumwa wangu andinawo. Ndipei, ndikumbiroka. Imi motanga mataura zvakanyorwa manyorero aita Samoni mozoisa nyaya yavo kuti tifambidzane navo kana wagara pamberi apa unosvika stereki. Vanzwere baba. Hanzi ndipukirei pacheni. Pamusoro wemambo. Nhau iripo ndekuti mukadzi wangu ndakamubata nechikomba ndobva taenda kunogadziswa kwasabhuku. Ainzi wari pokutanga ndipukire pachena kuratidza kuti kumuda here kana kuti kwete. Nini mukadzi handichamuda mambo ndosika ndakakwanisa kumupa shereni nekuti nini hangu ane zvako handishakwanisa. Tsanangura nyaya yenyanga mutsanangura. Mukadzi ndipokutanga ndikamubata nechikomba ndobva taenda kwasabhuku. Vanhu vamutizi nasekretari wavo bataedza kuenzanisa ndamuregerera ndikati amwe ngatigore tichengete vana. Taurisa chino. Vana muti ngatigare tichengete vana. Taurisa. Kasi ni munizwa mukadzi wangu ndakamubata nechikomba pekutanga. Ndikamuregerera ndikati adzimai ngatigare tichengete vana. Tagara mumba medu mamusina rugare nomumwe wangu takuramba tichimunesa nenhau dzedzi. Ndobva adzokorora zvakare kuita chikomba. Ndopa ndikabva ndaburitsa shereni ndobva ndamutamidza ndikati enda hako kumusha kwenyu ndisina kukuwadza kana kukuvhiringidza. Ndo pandakaperera nomudzimai wangu. Pamusoro edare ava varume wangu ava vakanditora 2005 kusvika pa2016 tinga tikagara zvakanaka nababa tairima foja tikarima zvirimwa zvedu nababa. Makateerera baba vachitaura vanga vachikupomerai mhosva. Teereresai baba kutaura kwavaita vane mhosva dzakakupomerai saka ndoda kuti mupokane pamhosva idzi musati mataurazve pamwoyo penyu zvino. Tangai mapokana nemhosva idzi. taurai mazira amunoita. Mazira amunoita kwete zvokurima. Mazira amunoita. Hamuna bata nechikomba here? Hamuna bata nechikomba here? Wakabata iri message ava baba hagari kumbotaura chokwadi kwakanaka. Wakabata message ndizvozvo pekutanga pa ndizvozvo. Wakabata iri message. Amai. Changa chisiri chokwadi. Changa chisiri. Nekuti baba wangu asingagare kumba. Ini ndaitenge zvakaitika ndaitengesa handiti. Ndatengesa kudaro uyu munhu aitodawo zvandaitengesa handiti. Ndofanda aitengese chii chacho in particular? Ndaitengesa mbatya. Saka ndochinja idiwa nemunhu iye. Ndaenda unohodha saka anga ari maodha yakanga andipa. Akakupa order. Ndikuda kutuma sheds. Chikomba here ichocho. Ngonipindura mubvunzo wangu. Ndikuda kutuma sheds. Amai mucha. Ndikuda kutuma sheds. Imozva. Sabhuku nasekretari varipo. Teerera kani. Pindura zvandikubvunza. Pane mhosva here? Aiwa hapana mhosva kana paita. Saka taurai kamai. Kwenye kuti muzowanikwa muchinzi munoita mhosva. Yakatangira papi? Yechitui. Ayekutanga nechipiri. Yekutanga message vakutanga kutaura kuti chikomba vakatangira papi? Pamusoro. Wakati tikagara tiri tuna baba wangu asingagari kumba musi wakanga uya pamba. Foni mangu pamapinda message. Ina ndakukwanisa kuverenga message baba ndopakatora foni. Watoti munhu ari kudanana naye. Pota kufonerana nemunhu yosvika umbata. Watoti iwe ndiwe kudanana nemukadzi wangu. Ndo mabatiro akaitwa munhu. Kuti akwanise kutaura kuti nyaya ngeri nyaya yei. Ndo mabatiro akaitwa munhu iye. Yo baba ndo aitaura naye. Asi ndo mabatiro akaitwa. Saka akabatwa ari chii? Akabatwa kanzi chii? Andisuza zvangu kuti yo akazotaura naye kuti chii. Amai mupomerwa mhosva. Munofanira kubuda mumhosva. Mupomerwa mhosva yekudana nevanhu kuita zvikomba zviviri. Saka imi mukati ndo mabatiro akaitwa. Muti hamusi kuziva. Pakuedza kuti chikwama. Ini pamusoro munhu yandidanane naye. Asi iye wakandipomera kuti ndodanana naye munhu. Wala dande wechipiri. Amai. Akapa munhu nhamba dzenyu ndiani? Munhu wamusingadanane naye. Ndini ndakamupa. Makamupa? Ndichienda unohodha. Chamakazoita inini mapomerwa nini nomumwe wenyu. Makazoita here kuti mutsvage munhu auye paground muchenuwe nemunhu uye mese. Iwawa tikadedzwa tese ndobva wabhadharwa.
aibhadharei nokuti iwe vakanga vatomusungirira toti iwe hapana marambiro aunoita nokuti takubata. Aiwa mai, ini handibvume mhosva ka. Kana iri nyaya yemashenzi kana zvamunotengesa odha dzenyu izvozvo hapana mhosva, hapana mhosva. Aibhadharirei adairei zvinopedza kukubatsiraika kuti murume wenyu aone kuti mimi mamusingaite chifambi. Mai makatadza kuexplaina ka zvinonesa. Hatirege kukubvunzai mibvunzo yakaoma nokuti toda kuti muzivhunise muzimoto. Muda mvura yekumwa yona Aiwa, handisida mvura. Zvanzi namambo maita akabhadhara aibhadharirwa kuti chii anongava mangu here. Aiwa, asi inini mhosva pamusoro edare, inini mhosva chaiyo ka, inini ndandisina. Aiwa ka, ndikukubvunza mai kuti maguma makuti akabhadharwa aibhadharwa chiiko. Kana munhu achibhadharwa ane chinhu chaanenge akanganisa kanganisirwa kuti sorry mombe dzako dzakadya mumunda mangu masaga maviri uchibawa saka ndakupa ari masaga matatu shamwa tigare zvakanaka. Aibhadharwe chii? Vakangobhadharana pachavo. Aibhadharirweiko? Kuti ndakanganisa. Akanganisei? Nokuti vakanga vabata foni kayangu. Foni nhamba dzangu dzakabatwa zveshuwa mufoni mangu. Munoziva here kuti mimi chete ndima ikwanisa kumira nemunhu iyeye kuti abve mumhosva, nokuti ndima hamuna chokwadi. Chakakutadzisai kuti mumire nemunhu iyeye kuti najesu munhu haana mhosva. Vakomana musade kudya zvinhu zvamusina kushandira. Panguva vaitorohwa vanhu panga pasina kutombomira munhu. Vaitorohwa kutotara chokwadi kwakanaka. Papasina kana nguva uchanzi vaitotaurika. Mawana sabu. Sabu kwari kupi? Sabu kuyai. Ndibatsirewo. Sabu. Makati ngonguru wangu. Tiripo. Ndimune vana venya. Pamakaita nyaya musika pakubhadharisana. Aibhadharirei murume uyu aita ari kubhadharirei. Chokwadi ngoyo akabatwa zvo taurisai baba made kuti kashedzwa weizisi kashedzwa nevatezva kakawashedza kuti vaoti zvipa zviripo so vakabhadharira kuti uya akabvuka kubva kuti aiwa so akabvuma ichichi akabvuma mhosva dzake chikomba akabvuma kuti chikomba mukadzi murume akabvuka kuti akushuwa ndikudai vese wakabvuma alright simungaini oti gatimubva matipindura kowechipiri Sabo. Chipiri mukomana akangoti rini mukadzi yasha. Ayo, chikomba chechipiri mukachibatawo here. Chakaere kudarei. Achina. Saka chokutanga machinzwa kamai. Kama kuti Sabo kwangu anoenda. Yaenda zvinzi. Machinzwa. Wabvuma. Ndozokunzi nemurume wenyu. Takudzokera munyaya. Ndozokunzi nemurume wenyu chakudai. Nokuti mimi mukuita zvikomba. Chikomba chekutanga ndakachibhadharisa. Anotanya kuti ndakachibhadharisa. Asi zvazobuda ndakakuregerera ndizvo. Bata ngechitu. Rumba varamuZimbabwe kupa ishere. Saka vakakupa irere. Chiri burisa. Riri kupi? Endera umbodzera muna vana vangati. Ndikaita 5 nawo asi vana kashaka saka. Samune 4. Sama kutosiya imba. Asi nini pamusoro. Inini ndakabatikana kutaura chokwadi. Muda wangani ayo chimbomira murume upo wacho Knowledge makura miti. Knowledge makura miti. Ende mberi pamusoro kana tifungidzira kuti semwana vakasvika kudai wanga uchimbokumbira regerero kuti mambo ndauya kukuzivisei kuti ndiri kunyara kugara nababa nokuti ndiri kuwahurira saka ndauya kuti ndini ndichiparadza zvamwe baba zviri pamutemo ndinyasohura zvakanaka sezvandiri kuita pamberi pomurume uyu ndanyaya chazvindiri mukadzi pamusoro inini nababa wakubva 2017 baba havagare kumba vakambotanga 2016 dzokerai pa 2016 aiyo inini ndiri kurwadziwa kutaura chokwadi
ini ndinotaurawo zviri pamwoyo pangu. 2017 baba wakatiza nemukadzi vazvinzi wakatiza naye ndikasara ndichigara pamba nevana ndega nevana. 2018 wakadzoka, 2019 wakatiza nomwe panext door ndikasara futi nevana ndega ndichichengeta. 2023 wakaenda futi gore rakapera muna December wakaenda futi nomwe mukadzi baba hatigare tese wakabva kumba gore rakapera muna December hatigare tese nababa wangu warefu. Vireji rinotozviziva kuchikoro chaiko hawabhadhare school fees baba. Mati 2017 akaenda hadi akaenda nemukadzi wakaenda naye. 2018 2018 akadzoka, 2019 akatora pa next door akatiza futi naye. Panzvimbo dzese dzaita izvi zvokutiza chikusiyai nevanhu makaita sei? Andaihura pamusoro. Handina kuti maihura ndati makaita sei kuti muzikane kuti murume wenyu ari kukutizai. Ndozvandiri kubvunza, ndisi kubvunza zvohure. Aya inini pamusoro hapana zvandaita, ndaingogarawo ndichichengeta vana ndiri pamba ipapo. Ndaingoti zvinowanika. Makoresa muchiremedzwa nomunhu achizouya muchichengeta mwana. Musingaende kwasabhuku, musingaende kana kumusha kwavo kuti naini atezvara vangu. Mwana wenyu akaenda adzoka, akaenda adzoka achindisira mwana. Mwana wenyu uri kumbomubvunzawo here kuti sei uchidaro kumukadzi kana kumukoma wake kana kuna sekuru wake makaenda kunani? Pamusoro sabhuku wacho ndiwava watina ndiwo baba wavo vanotozviziva. Upenyu hwandinorarama inini kumba nevanhu. Ndiwo baba vani? Ndata zvakavenyesa. Asi makambovaudze kuti ndoita mwana wenyu. Vanozviziva. Vanozviziva? Kuti agare kumba. Baba muripo. Anzi unozviziva zvekutaura nomuroro wenyu. Kuziziva ndokwaudzwa. Sabhuku. Aiwa. Hanzi minorawo kuti ndizosvika kuita chakaipa. Mwana wenyu ari kundisiya ndakadaro. Mimi ndinozviziva. Mwana wenyu haasi kumusiya here? Mati? Hamuziva. 2017 2017 hamuna kumbotora nomwe mukadzi here? Munobvumirwa kuti vakawanda. Statement yamwainzwa. Tenderai. Munobvumirwa kuti vakawanda. Statement yamwainzwa. 2017 2018 ndo pandakatora mukadzi. Ndo patasiyana. 2018 ndo pandakatora mukadzi ndo patasiyana vachienda kuchimuruwa. Ndatora munhu futi. Ndo vachienda futi kuchimuruwa patasiyana naye. Watora munhu futi. futi. Wachitatu handinaye. Saka pamunotora madzimai enyu munogara navo here panzvimbo kana munotora zvese kuti munonaenda? Ndaitogara navo panzvimbo zvokuti dai kuri kunzi vana vanobvumirwa nzvimbo tivabvunze kana tifone kuti zviri kutaura Amai kuti havanotiza pamba kuti vasingagare pamba. Ichokwadi here. Munoita zvekuita sei? Tinotora ndaigara navo pamba. Tora ndo ndagara naye pamba. Pamwe naMai. Wechitatu pawakarowa wechitatu ndo patikati zviri nani kuti mumwe ndimurojere kusati mumwe ndimurojera imi muchigara kumwe achigara nokuti mukagara pese kuenzanisa mukana. Saka mumwe ndaimurojera uku iwo achigara mukana ndaienzanisa kuti ndaiti svondo kunava svondo uku. Saka ndo pawapungwa kuti svondo randiri ndiri uku ndo pawanga wabuda achienda kuno murume. Asi mambonzwa here Amai vachitaura kuti ini time yamunotora madzimai enyu andosara ndichigara nevana muchitambudzika? Dai kunzi vana vakura tovafonera kana kupai phone number dzavo mubvunza vana kuti ichokwadi here chavari kutaura Amai avo. Pasina kuti tide kupinza vana mumhosva kana kuti munyaya. Tokupai phone number dzavana mofonera vana mabvunza kuti ishuwa here zvekutaura naAmai. Hatopinza vana munyaya. Ngatingodhirai nezviripo. Amai havana kuramba chikomba chavo vachibvuma naye. Chindipai mari yamukaburisirwa Amai. Nababa. Munayo. Mawai nani Amai? Nababa. Manzwa kanyaya yemwana wenyaya. Akasi mazuva akanyangadzwawo zvayo. Pakutanga akanyangadzwa zvandakaziva. Kuchipiri handina zvandakaziva. Mari? Pakutanga ndakazinzwa. Kuchipiri handina zvandakaziva chakamira. Asi kuchikomba. Kuchipiri inini mazita andi pamusoro chakamira. Ndinoti taura. Aya taurai. Mambo ndikuno. Ndinoita uyu mukuru wangu. Ndikaona dambudziko ringapira pawana ava. Ndinoti ana mkurunga ava ndakurunga futi ava. Vanozviziva izvozvo. Mukwacha anga aenda Yoshua. Zvanaitoziva izvo ndaitozwa kuti abuda aenda kwachakoda. Kuno mukadzi akagara. Ndakaziva. Ndinotaura. Kuchipiri akatora pakadzimu.
akabuda akaenda chose mwana kugara pamba ndiri mushingisa ndii koitatu aenda kwadzanai ezviva dzakatotakaenda kwadzanai ndati mwana kugara papi ipapo asagunda atawira akakogoda ari pano here ndodombo wangu ndataurira ndakano sheni hazvito kundipe inini sheni ngazvidzoke kusapura sambuku wapanaga kuti wape sheni inini ndezvara ndindakataunya zite pasambuku maita basa baba pamwe pachopa panongoda honest chete zvangoita baba kubuda kuna basa kana kabuda tinamaimisa zvungu musoro tinobata zvombe zvombe kasati hatiraswe nehama dzenyu zvinongoramba dzichiita sei sapota torashere rudzore murumo amupugamire mumbeni ndikake kupedzisera nai mwana wamai tikati mukadzi kuti amutora tagara naye tenda naye kusatomuita hayo zvakaipira chifambi ndizvi zvakati wadi kuti ugare pamwe chete murume wako mayanana machengeta vana pamwe chete uchitipa mukana ungarambe ndiwo wakagarira bvembe ndokuziva maorero aro ishe wangu rufu ndo rwandiri kuona pandiri zvokuti inini chandikukumbira ishe wangu mukadzi uno nangu zvokuti ndife nenhau yainangu anchada mukadzi ndakamupa shere nanchada mupe shere ninangu chandakurambira inyaya hure chete ninangu shere Amai namupa baba unomutoda vanotaurisa baba shereni hanzi handichakuda nenyaya yechifambi aiwa itaendakambiwa zvakati amaya varambwa mudare ramangwani zvipachena kamukurongo mazinzwa akati atezva washati aanda jikanda guta kasi handi munoziva panoramba navanhu ndikakubvunza rakaroora here noti haana haana akapisa kudhibhozi 150 pawana 5 pawana 5 maamuri kupi kwenu nini dombo wangu ndamutuma asenga asina mndu asi anogona kuzonorora vamwe asingarore kutanga ndizvo aringita handisi kukudzidzisai asi zvandataura mazvinzwa zvazvinoreva mukuzvinzwa zvinorevei kuti anogona kuroora ashe asina kuroora zvorevei dai so zvakurevei mukurevai kuti anobvumira kuroora ka aiwa zvanzi namambo kwirai dare mune zvamukashanda mese amaindi mugara kupi kwamo mugara pamba pani kukomboni pamba pangu nayo asina imwe imba iri kumaalfa kutiperara yamukatenga stand misi murume saka makukwira mandi marambwa makukwira nyiro kuona muzivo sharing property pamusoro inini zvangu ndandisina kupedza kutaura aiwa pane zvatikari matese mama tatichikwira idare sharing property hamunzwisisani hamusinzwisisa zvofamba sei pane zvamukashanda mese zvakashanda tese zvakaparadza nobudidza vakadzi vesavo zvamukaparadza zvacho izvo zvinozvinyora tinozvikonsida tonzwa muchisanangura zvamunazvo zvacho zvamukashanda mese handi ndizvozvo pane zvimwe zvatisingagove pane zvimwe zvatinogova pachivanhu oita zvimwe zvatisingagove zvinoda mutemo wechirungu handiti saka enda munonyora munodzoka musi wa 1 December atizva panokwira dare ravo imi mukwira dare renyu rokushayana probati vari zvino muri kugara pamba ipapo svikira magwana zvinhu mosunga zvifamba baba wamanje vanenge vaine banga ravanenge vainaro vachisvika pamba ipapo apuwa mutemo
Adara. Saka iwewe chivasiya amai ava kusvika wani vari varamba vakaramba Asi makaona chikafu manyangara. hasi kutenga ko marusitsi ekuchikora baba ini ndaishanda kuchikoro kune chikwereti chiriko havabhadhari school fees baba asi vane bungwe revakadzi varavarora zvikwereti zvekuchikoro izvi vana vari kungodzorwa kuchikoro. Amai zvazveshungu dare rapera tatichiendai moza izvi zvezvokuti izvi zvazveshungu munomudarisa tunoita manje ndakupirawo ndinate zvacho kukwasha inini pakatomba nyaya kwasabu mutemo ndoizva kuti mukadzi anofanira kuuya kudara zibva kumusha kwababa wake ndakaenda kuna sabu dara sabu ndokumbira ndini kuti mwana wangu ambogara pano ipapo ndanzwa mumenge kuti azoda kuti kudzinga mwana wangu ipapo tati baba vaida kudzingwa zvino mwana wangu uyo ndotara kudari muno mamambo baba mwana uyo akazora zvozomwana ari pamba ipapo zvino zvinaka here mbuya amusungazana pana pana anodzoka kudare rino ndopanozoinuka kuti aramba aripo here kana kuti ari kuya kumba kwenyu zvakanaka zvamataura asi zvataura mazvinzwa asi kana mune mufungiro muchiti mwana unoda kufanira kutora zvakadzoka kudare asi hapana chakashata hatikurambidzei muri kumudaira kumba kwenyu nokuti aramba kudara saka mire mwana anga hana baronda hana baronda ndinovhuma mwana kuti komuramba sei mwana alright saa muri kumutora here tinobva tangopasisa muno ayo ini ndotera mutemo wenyika wadare zvamatengera mutandani yotese saka mai musandipikise kama kuti ndikuzwa makundipikisa Next. Minus Mapisa.